50 ne50 kure kuti $100 yabve kuvanhu vanosenza naChurch of the Blessed varungu vacho vanobva kuIndia vati kana chirekera chipanga wobva panapo huya kunosenza the blessed Church utenge stand nemari yakachipa urege kuite gombiro kana kuite sipata noti paragara tukupe stand $100 kana umwe unopikisa here
Juda mkombe. Bana Juda mkombe bana msuru hapa kienge. Ye keke nichitaridzira kuti chinhu chakanaka chakaitwa navana vachitanga imba yavo somunhu umwe chete vasiri vaviri asi somunhu umwe chete kutanga nhasi zvichiinda mberi. Hakuna chanzi Gladys kana kuti Chipanga asi kuti vababa kana kuti mai kutanga nhasi zvichinda mberi. Saka vakaita chinhu chakanaka chatinoda kutaridzira nekeke richachekwa zvichitaridzira kuti hapachina mhandara sezvinoitwa vamwe mhandara dzichindotarirwa kana kuchina jaya kuti vachazoita zvomwe muchato zvapera nhasi. Saka nguva inoi ndinoda kuverenga rugwaro rwangu rupana vaFilipi 4 vhesi rokwa 8. Pane mashoko akanaka akaitwa atinoshuva kuti vamwe vazoitavo pazochekwavo keke saizvozvi. Masvika here mashoko edu tinaverenga ari kuna vaFilipi 4 vhesi rokwa 8. Pauro unovarayira nokuvasimbisa. Pauro orayira nokusimbisa. Pauro wakarayira vanhu vakaita zvakanaka uye nokusimbisa vanhu ivavo vana vakaita zvakanaka. Saka vababa namai iko zvinezvi zvoujaya noumhandara zvapfuura. Pano zvoubaba namai kuti vachitaridza kuti vanhu vabva muzero. Mashoko oti kuti pakupedzisira hama dzangu, pakupedzisira hama dzangu, zvose zvazokwadi, zvose zvazokwadi, zvose zvinokudzwa, zvose zvakarurama, zvose zvakarurama, zvose zvakachena, zvose zvakachena, zvose zvinodikanwa, zvose zvinorumbidzwa, kana kunaka kupi nokupi, kana chingarumbidzwa chipi nechipi. Fungisisa izvozvo, motofunga nezvazvo. Gare patere, ujaya hwapfuura, umhandara hwapfuura. Iko zvinezvi vakufunga nezvakanaka nezvinorumbidzwa kuti hamuone here takabva pamutambo wavanava. Tarirai mabasa anoitwa navana vakabva pamutambo. Pamwe mabasa anozoshayikwa zvakanaka kana zvinorumbidzwa zvinozoshayikwa. Moshooresa basa ramakaita rakanaka rokutsunga. Saka ndinokurayirai nokukurudzirai zvikuru kuti zvakanaka zvamakaita dzokororai murege. Pakupedzisira hama dzangu, zvose zvazokwadi. Iko zvinezvi tinoona ndebvu dziripo. Mai vakasunga dhuku. Toona dhuku yacho yakusungirwa parutivi semhandara. So munhu ari kukambena kana kuti inozomanyirwa muguyo mayanga iri. Ndebvu toona dzetwa staira dzichiitwa mujejeje. Aiwa, makabva ikoko tatisina tombotendi. Kana vanochata
vanochata vane ndebvu kana asina ndebvu achiita mujejeje nevanobatidza kana anoita mujejeje atidi kumuona zvinozoita sezvinotikanganisa gare kwatere tinozosoda kubvisa kuti ibvapo paine vane ndebvu nokuti ndebvu dzacho dzine dzifanira kuvapo. Tiri pakunamata Mwari hatiiti zvokutamba. Evhangeri yaMwari ranguratidzwa sezvairi asi haisi fundraising yatiri kuita iyi. Ini kana ndichidudzira zvomuchato handidudziri zvokukandwa kwemari, ndiri kududzira zvokubatanidzwa kwejaya nemhandara. Gare kwatere ndo muchato. Saka majaya anoperekedza shamwari yavo anofanirwa kuva akafanana. Mhandara dzinoperekedza shamwari dzadzo dzinofanira kuva mhandara dzakafanana nemhandara yadzinoperekedza. Iko zvinezvi umhandara hwapera, ujaya hwapera. Maababa chitaridzai basa rakanaka. Verengai murege. Pakupedzisira hama dzangu zvose zvazvokwadi, zvose zvinonzi ndozve zviro kwazvo, zvose zvinokudzwa, zvose zvinokudzwa, zvose zvakarurama, zvose zvakarurama, zvose zvakachena, zvose zvinodikanwa, zvose zvinorumbidzwa, kana kunaka kupi nokupi, kana chingarumbidzwa chipi nechipi. Fungisisai izvozvo. Misangano iri mberi yatakatarira zvinodikanwa kukuonai muchiuya samai nababa kumisangano muchikurudzira basa raMwari. Zvinodikanwa pakereke kuona machimira kuona kuti kereke ingafamba sei, muchitodzidzisawo vadokana kuti vatevere nzira iyoyo nokuonawo mabatiro amune makuita. Gare kwatere. Haleluya. Muchida kupedzisei? Zvinhu izvo zvamakadzidza, nezvamakapiwa, nezvamakaita zvokudzidza uye zvimwe makaita zvokupiwa, nezvamakanzwa, nezvamakaonawo kwandiri. Itai izvozvo. Mwari worugare agova nemi. Chiregerai. Ndo mashoko vaona basa rakanaka ramaita. Vakutarisira kuti zviri kubva iko zvinomutinda mberi. Munowanikwa makadii, munowanikwa muchizadzisei, pamwe munowanikwa matojata tota vaitsaka mari. Gare kwatere. Asi kana muri vanhu vaMwari kutowedzera kuita zvakanaka, zvakachena, kutovavarira kuita zvakachena, zvinokudzwa, kutoshuva kuti ndingaita chipiro chinonzi chaitwa navanhu vaya vakachata vaya. Izvozvo kana zvadaro tota aiwa maita zvakanaka.